Patakapedza kukurukura nemhuri izhi ichitiudza nyaya yakaitika mavambo ayo kuzosvika pairi iko zvino paakutaura mhepo kumuzukuru wemufi takabva tati tiende kwamambo kwainotongwa nyaya iyi mhepo ichitaura pajekerere uyezve avo vakaita dzimhosva idzi mhuri dzakaparirwa mhosva idzi dzinge dziripo chinoshamisa ndechekuti vese vari involved panyaya iyi vakadzama kwasara munhu mumwe chete chete saka regai tinzwe kuti mhuri idzi dzinononoti chii kwamambo mhepo iyi ichataura kuti kudii tiri kwamambo regai tiende kwamambo tichibuda hedu muna mungezi river tiri kungezi To Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Backspoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom-printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shiloh. Building Harare, Zimbabwe. Nevis Vati Kutapano Nasi. In India, Kabushes, Ivan Sakatodakuti, Tauridan, Satapinda Munya. Kuti takaunganira mhosva yakaparwa saka mumwe munhu anogona kupedzisira futi apinda muyi mhosva ipo pana ndakakoka madzimambo maviri nekuda kweudzamu hwenyaya iri pano ini tichange ndakagara zvangu ndakateerera mamwe madzimambo andinawo pano ndo achazowana chekutaura kana tapinda munyaya zvakare ndino tiri pano kudai ndinokumbira kuti taunganira mhosva saka iwe usazowanikwa uchipinda futi mune imwe mhosva nekuti tiri vatatu kudai ukapara mhosva unenge watoparira madzimambo matatu mhosva
zvokuti muripo wacho unengochienderana nemadzimambo mangani. Saka isiri kuti kana usati wapiwa mukana wokutaura. Hautauri. Zvakare kana mumwe munhu achitaura, hautenderwe kupindura kusvika mukana wako wadi. Ndofunga ndizvozvo. Enda akugara hangu pasi. Takuzvisira kune alright tichiri papo toda kuti titaure ndikotaura muchidimbu ndane nyaya iyi nyaya yako yakwandira ndokuona kuti nyaya udzamu hwayo wakakura ini inoda kuti ndibatsirwe vemutema wari pano asi hamugone kuvaziva tinavo pano zvadaro ndakanzwa Epo iri kubuda pamhosva yatakaunganira pano ichitaura. Ndikanzwawo zvandakanzwa ini ndaka handingataure divi rangu kuti ndakagutsikana kana kuti handina asi ndakanzwa. Asi tichakumbira zvakare kuti tinzwe zviri kutaurwa pano. Kune vari kupomerwa mhosva. Teresai. Nekuti nyaya iyi zviri kwamurimi. Kuyanana nemuri yatiri kuti yakaparirwa mhosva kana kuti inozodzoka nyaya yave neimwe nzira hazvimwe muchazonzwa mamadzimambo aakupinda pazviri indinofunga ndapangu ndatenda Ndofunga chekutanga tiroda kuti tinzwe. Takumbira zvakare zvamboitika pamwanga vasati vasvika. Asi dai mhepo iya yakakumbirwa yadzoka zvakare tine urombo. Takwanisa kuti tibate mashoko. Hatiteereresei kana zvinozotaurwa torega kuita meremere. Kuti tinyatsonzwa mashoko.
Vakan pondere. Ana kupindura here. Anzi makandi ponderei. Ndaive ndiri muDBC aiziva kuti mombe ndeyaningi. Ndaive ndakuda kunopa ufakazi. Makandi ponderei. Pindurai kana paina anogona kupindura ngapindure zvikutaura. Ndofunga ndiri kunzwa kana nzere dzangu dzichanyatsonzwa. Mambo ndini Thomas. Oh ndi mune zita rimwe rataurwa pavanhu vashanu. Pongo. Kana uri kutaura imambo. Kana nemazuva azvinzi zvakaitika handitozi kozi munhu wandaitovaka naye mazuva azvaitika mukoma wangu wati wajeffrey taivaka toirete mukoma wandaendavia zvekutoti inini ndibvisini ndakapedzera kumuona 74 tichiri mahoriday tichidhibvisa munhu ndipa ndakapedzera kuona ma74 munhu pandapedza chikoro ndakabva ndaindofunga kuti asi pane gore riri kutaurwa iri nemazuva acho takasvikosungwa namugovera vaina madzvimbo taitwa masuspect asi akatanga kutorwa distributors najozi vakatorwa ari masikati kubva vaendwa navo kukamba kubva ndaenda kumba kwama distributors ikatika chionai maigumi atorwa distributors izaitika kunza vanzi nounozinzwira kwakare kubva kwavira kusvika kuma8 dzemanheru inini ndakavingwa pamba pangu asi mumota ndakaona mine munina wangu anoitwa tendai topo taurisai ndaona tendai topodza arimo ndakamubvunza kwaiye nemasandano ndikati ko uri kutsvagei zvinhu musataure nesa tobva taenda patasvika pagedhi ranafinias nzira kanzi nzira anogara pati ndikati a zvamati hatitaure ndakutsvika kutaura ndobva ndazovarakidza gedhi ndobva taenda kunotora finias nzira naconias nzira ndobva taendwa nesupukembi Joseph ana vaya vatorwa masikati vakanga vari kukamu ndobva ndasvikaiswawo musitokisi yevakadzi finias akaiswa mune yevarume ndakasvikopinda mune yaive najoseph uyu tendai akasvikopinda maina finias ava vaya vaya vanga vari koconias vatatinayo ndiye akapinzwa pai mucharge office maive natobia ndingangoti vanyiwa ndovakanyanya kubvunzwa nezvi zvakwataita sfera isu tichizoti kwaedza mangwana acho takaburiswa tikabvunzwa nekwataita sfera nekwataita mumwe nemumwe aitaura ari ega mune zvaakanga aita asi munguva iyoyo handifungi kuti 12 yakazochaya takadzoserwa kumusha kusvika pari nhasi izvo tazvinzwa ndo mataurero ndezita ndiani Thomas Topodzi. Pataurwa vanhu vashanu. Pavanhu vashanu ava pane umwe achiripo here? Achiri kurarama. Kuti. Hapasisina ari kurarama. Ari kurarama. Asi wandakambosungwa naye ndikonyasi muzira achiri mupenyu. Thomas ako. Thomas Topodzi ndiri kurarama. Saka zviri kureva kuti vamwe vese vari panyaya iyi vari kutaurwa panyaya iyi havasisipo asi izvi zviri kutaurwa ini handisini ndiri kuzvitaura handisi dare rino riri kuzvitaura zvinhu zviri kubuda nemhepo iyi saka ameno handiti muri yake imwe ichiri kurarama kana aramba kana kusukasafiwa mozi kuti hasi iye akandiponda asi ndichapedza mhuri yake ini vamwe vake vasina mhora ndivava ndinotona baaiye vasina mhosa vacho ndava ndinotosvika ndonobaya ivavo vasina mhosa vacho ndova ndichabaya vamwe vamwe vake vakada kuenda kuna mambo vakada kuenda kuna mambo vachogoja aenda kunoripa nei kana akasina kuda kundiuraya inini akamboda kuenda kunoripa pamambo vakanga varipo kana iwe nyaya yacho unotoisiya kuti pakanga paine nemunhu aenda kunoripa kazvino kana anga asina kundiuraya aigona ripa sei kana iye asingasina kundiuraya vakatiuraya
akazvinzwawo kuti pane vakamboria kuenda asi mambo avacho havasisipo havachagona kudaira makanti vakandiuraya vakandisiya nemuti girigiri chapamamina vakasiya vaisa kwatinodora nendaira pamusoro pechigirigiri ichocho Muomo village kupi? Chief Muramba. Chief Wangwa. ID yangu 63 247 111 J24. Contact number. 0071 659 735. I'm sorry, ma'am. Chiri kuzvinzwa zvekutaurwa nemhepo. Ini gore riri kutaurwa 93. Ndakanga ndiri kuZambia, ndakasedzera kuZambia kemakore matatu. Ndakazodzoka. Baba vakafa kasi. Mai vakafa umanyi manyi. Handina kuzvinzwa, havana mbonditaurira nezvenyaya iyoyi. Asi handisi kuramba. Kwete, handisi kuramba. Kuti izvi hazvina kuitika kana kuti zvakaitika hapana chandiri kuramba asi kuti tiyanane tinyatsondwanana tinzwisisane kuti zvinhu zvakaitwa nemunhu akafa ini zvakaita handizvizivi asi zvino ndini mukuru asara mumusha imomo ndimeme magona ndokutaura chaiko raiti chibvunzai zviri kutaurwa kuti imamu yacho munoramba muna chamunobvuma asi muripo pakuyanana hanzi todini ikwapo mazvinzwa ndizvo zvomutumui titarisei chokwadi chinzwisisani izvi tiri vanhu vamwe chete ndizvozvo pamhiri apa nepamhiri apa tiri vanhu unonana mazuva ese hatifanirwe kuzvondana nezvinhu zvakaitwa nevanhu vati hatizive kuti vakazviita kana kuti vanhu tikutonzwa nemhepo iyi kuti ndo zvakadi zvakaitika hatisi kuramba zvino todii kuti tisolve problem iyi toita sei vanogona kutaura ndakanda vanhu vese ndavapedza ndikokusi
Chandiri kukumbirawo, kumuri kwa musumui,
nemuri yese iri pano nemadzimambo edu tinoziva zinorika rwadza rinopedzwa kurwadza nekubviswa kana paine chitiko chakadai varume da kukumbirai especially mhuri yekwangu kana paine chaunoziva idza kupupura kudare rimweri nekuti indakabereka wangu handidi kumushaya nekuda kwekaitika zvinhu zvakadai zvakaitika tisipo katiyananei nemhuridzi katiyananei nemhuridzi zvipere izvi kana zviripo ndinotenda ndaikumbira mundikumbirirewo mhuri yekwamutizira handisi kuramba handisi kubvuma asi ndiri kuti ndinoda kuti ivo nyakuitirwa mhaka vareve zvavanoda zvavo ndinoda musha mumwechete hanzi pavanhu vese pakandiriponda ndinoda mombe shanu shanu pamunhu wega wega zvakajeka izvi zvichireva kuti mhuri inenge yari pamombe shanu yazvisunungura yari pamombe shanu yazvisunungura saka zvinoreva kuti munhu nemunhu aiwa anozvimiririra pavanhu vashanu ava isu hatina rekubvisa kana rekuwedzera asi aramba kuti handa kupona ngasa uise mombe anenge aramba ngasa auise mombe dzacho hanzi aramba ngasa aita sei ngasa uisa mombe dzacho hazvizogona kuti utiwe uri kuramba wobvuma kuripa hazvipindirani saka tanzwa tanzwa vatatu ameno vanenge varoda kutaura hongu pamusoro imambo hongu chichemo chandiri kupinzawo hongu kuti pamwe mumba hapasisina mombe dzakambodza pafa chichi pamwe ndingade kuri pane mari ndinzwawo kuti muripo wacho unenge uri zvakadii mari hatatiri ko iwo dzaida kuenda noita zvemuoro dzinoora nemari yoyo rimari rinogara pamunhu here ndinotoda mombeshanu dzinotsika ndofunga muri kuzvinzwira kunzi hanzi mombe ndo dziri kudiwa saka chinenge chavepo kana paita mari kungonotsvaga mombe ka zvakangofanana izvi hapana musiyano apa hapana bvi hapana mupimbiri apa kungonotenga mombe mombe yovapo ngori pane mombe takuenda tapedza nemhuri nhatu takuenda pane imwe kwidzai zvirenyu darinzwe kana kusvika pakuno kumberi uyai nechepapa baba tikai padya makore kubereko unogarao muhomovile id namba zo 5 0 2 3 3 4 Contacts.
Hanzi, hapana chandinopokana nacho pane zvataurwa. Ndinotokumbirawo kuti daita taurirana, tayanana. Handigone kuramba nekuti yenya kuzviita akadzama. Ini ndiri murichi munengina wacho. Hanzi daita taurirana nemhuri yakaparirwa maka, tayanana. Asi makambozvinzwa zvino. Right, ko iye ari kupomerwa uno. Akashaika nenzira ipi? Hanzi akazvisungirira. Handi muri kuzvinzwa. Right. Imimi aiwa tinotenda chasara ndechekuti kana tapedza tozopinda padare rekuti handizotaurwa mazvinzwa tozopinda venyama nevenyama pakuchionesanwa kunzi kuitwa senai saka garai yenyu pasi tinotenda nekunzwisisa kwenyu right takuenda pane imwe mhuri yacho ndimunayo Isusu uya amirira azvimirira because ari kunza kanga aripo handitika but wacho wemumba mavo futi kana kuti muningina kana kuti mukoma anofanira kunga akazvimiririrawo futi nemhuri yake ari kunzi ngaabhadharewo futi chi mombe 5 handitika saka ngatinzwisisane ipapo tinyatsonzwisisa zvekutaurwa nemhepo tizostrega kupokana mangwana chatiri kuda isusu panapa tauya ezi mawitiness tizobatsira mambo mushava padare rawe tichingo chedu kuteerera vavhuma voripa varamba vodi voramba asi chatiri kutaura ndechekuti kana waramba kana zvazokuomera usazodzoka nedareri mudare rineri because dare rineri riruda kukununurai kuti muita se muyanani ndonyaya iripo kuri kuti kana waramba unenge wauzongonopedzerana nechi nemhepo kana kuti nemhuri direct uko zvisina madzimambo kukani because unenge waramba kurandutsirwa ndizve saka ava vazvimiririra asi kana vada kumiririra umwe wacho futi vari kutomiririrawo futi paine dzimwe mombe ngani zvanhu dziri kutarisirwa pazita ramesheni
This is a chance, ma'am. That evil says one in the Archie. Pamuriao Arkumidia Mino in Giancumu, says Etavam. Mufi Aruka Doma on Dimati. Ioga, yes, Yan Mira. Now, my head, copper, my head, not again. Mujina, we are talking to Tipika, not my zip, no head, yap, my book, and gender, when you tip it. Ati pamene taunanga maine tsagei. Darinzwa asi darira rakanaka iri endari mborema kumadzimamba risi kutiremera isu because anzi kugona Ngozi kuiripa chete ndo last option Ngozi yatwa Ngozi kai saka kugona Ngozi kuita se Saga ini ndongofunga kuti vatenda mhosva iyi kuti inogona kunge yakaparwa nemaziteteguru avo changosara kuti vachitaurirana nechi nemhuri yavanofanira kuti ase kuripira handitika
nekuona kuti zvingafambiswe sei kuti vari pano. But senyaya uzwa pane matare kuna mambo. Inenge yakuda kuti ichitaurwa pano. Handitika zvinhu zvove muzvinyorwa. Kuitira mangwana. Because ukukuripiswa kuri kuripiswa nemhepo yabuda ichizvitaurira ichitaura mazita evanhu vakaita se vakaisa ruoko pairi ndizvo saka inyaya yakajeka inyaya yongoti mhuri dzagamuchira neuyu ari kunza hapo daita kuti atsvagwe auye azo acknowledge wose kwa acknowledge kwaita chi vamwe kana chiramba oramba kana achibvuma ovhuma kwoitwa kutaurirana kutaurirana kwacho korekodwa sezvo raitwa dare because pano patiri nyaya yongoti tangoti mukoti yani yamushavati kwani handitika but nyaya iyi iri padare yakatoisumudzwa yakaiswa mudare mukoti kuti iyananiswe saka sezvo yanzarwo yakuda kuti chive nemarecords kuti zvabvumiranwa kuti vanhu vabvuma ava kuti ngatitaurirane ngatiyanane vanoripa sei hawo zvowiriranwa pano padare tisati taparara zvove mumarecordings kuzoitira dare ramambo because dare ramambo ndokunouya nezviripwa sezvo zvataurwa mudare hazvichananga kumhuri yakaparirwa mhaka zvakudarika nemudare ramambo zvichipfuura zvichienda kwazviri kunoripwa hamucharipirane mimi direct sezvo yaitwa nyaya yaitwa mudare saka nyaya kana yaitwa mudare huripwa hwacho futi kana hwakuya hunodarika futi nechi nemudare huchirekodwa panyorwa mastatement kuti vekwakati vabvisa mombe dzakati vasarirwa nedzakati kana tichitaurirana dare richitaurirana muchitaurirana muchiwirirana apa handifunge kuti mambo vangakupei time frame but mutemo wedare kana tichitonga padare tichitoti mwedzi ndo maximum kana riri dare teiti kuripwa kwezvinhu mwedzi is maximum munofanira kunge madi mauya neuripwa but nenyaya yekuti tinenge tichitaurirana nedare ramambo muchinzwisisana nevari kuripirwa vacho mazuva anogona kuwanda hawo but anowanda kumunhu ari kuita something handiti ukauya nemombe mbiri kana imwe uchiti imwe ndozounzawo pakadai muchiwirirana zvichive mumarecords zvinenge zvakanaka asi kana pasina action takuisa mutemo wedare dare rozoteera dare ndorinenge rakuteera kuti muchibhadhara zvamakabvumirana kuti munobhadhara ndo zvandingangotaura chete because inyaya iri straight yakajeka haina noise haina nharo because haisi kutaurwa namambo haisi kutaurwa nevakaparirwa iri kutaurwa nemhepo inova iriyo yakaitirwa chi ndo iri kutaura zvairi kuda saka nyaya yangu apapa ndeyekuti dare richikupai mukana yekuti mukurukurirane kuti zvofamba sei zvoiswa mumarecords kana tikasimuka pana kutoziva kuti zvinhu zviri mumarecords dare ratakaita riya riri mumarecords zvinhu zvofamba zvakanaka handifunga kuti ndine kumwe kutaura kunodarika ikoko aiwa Ewa ndiwo pamusoro wemunhu izvo
I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry, Mabum Shah. Indo Dagutenda Muri the Gamchira, Sanga Shuguda Pami, Pamipia Tans. E. Such a tower when I'm Wendish. But a panaga manga, a panaga manga. Zinu Zango Yao Makarikari Zango Tikazus. Sima Jerry Zagazoya Nivaru. Asisis Makarikari do Chiva Taishandisa Nikachiriaga Zikama. Vipo Zai Buddha Mazmabodi Zawanwao Utaura Nimipuzia Vanuno Ripa Zova Zapir. Nazo Zondino Kumbirauji. Pamuriza Kamchira was from Maples. Mo Gara Pass. No Papa no Mono Garof in a Murizen Pass. Kunoko, Mo Garo Pass, Nanam Sumu. Mo Tauro go to Mugabata, I say. I think it's a payment plan in Chirung. Chichi Famisana Chigar. Asisi mama tongerede tinenge tine patinogumira sezvataurwa na mundizo tine 7 days tine 14 days tine 21 days asi pampera pemwedzi tinenge takuti zvinhu ngazviite sei ngazviuye zvisipo kana kuti hazvipo tinenge takuti ngazviite sei ngazviuye saka ndoza ninenge zvatiri kuda kuti imimi mugare pasi Mutauran, Manu, which is in Zingaske, Zingawirin, Pap. A papa Nuti, Paita Dari, Ramsu, Ranamsumu, Paita Mepo, Irkuya only quiet. Sagazes says the singers of Atarisan and Ku research in Ran. The remaining rich farm bound in Matanar, the traditional leaders eat. Mepo inenge ichifamba nengirigiri nemashandiro ayo. Saka zvinoda kuti zviitwe zvikurumidzwe kana kuti zvichiitwe zvimirirano. Wanikwa hwani yauyayo ngaiuye inotambirwa munyaya anenge radare yekwamusumuyo. Ndofunga zvimwe zvataurwa zvizhinji namwe ndizvo. Handichataura zvakawanda. No, Iriana, and I see it open. The real open is a kind of that moon way to three. Eh, Tora is genu. Matimone Danchi, that Paneva and Minas. Tori say, eh, Paneva and Minas. Pa Inya could Vanga Chango, Ungavai Pano Pada. Nekut Mumusi, Vajas, what are you mean to Makainda? Mukashi Fuma and Didiga. Nyatsom tower in Rai. Imitoti my bad on the Zen 5. Yaramba. Shazetik and the Zutkuramba Park. Mepea Kuya, I just sundra futuku Kamudi Magadi. And Munaman, Rupano Sita Dingach. Saka Taurana inai. A complex item Nuese. The dog tender in the Kutam now cards, the Kamaita Shakanak. Majidisa Munuesa Ripan. Matongi Radi Twanyait. Saka edzai kumutaurira kuti takatobvuma nekuti nyaya inozikanwa iwe unotozviziva. Obviso dzake 5. Pau chete masoga ndangoti ndikuye uchidzenga. Ndatenda hangu. Dambudziko nerire kuti ava havana kubvuma. Naika? Mwe muri yavo. Saka pakuda kuti dare hamene kuti uwanikwa ava havana chinyorwa chavachaita chi nevanhu vamangarira. Nemunina wavo zvakuswa parutivi kuti pano samunwa munina wavo iyo vange vari pofuti nive mhuri nekuti pano apa ndiri kuti munina wavo mhuri vamina wavo ah ndauya ndiri ndiri vaya muri mekaka saka papa idatu vemhuri wochi hameno madzishi
uyo isusu tiri kuti ava vanga vakamira nenyaya yavo uyo muchamubatawo tichamubatawo pafoni ari ega paanouya panenge pasina need yekuti tichiunganidza vanhu vese takadai iye anofanira iyeyo paachatouya handimusha kwake vanhu ava ndee mbhuku rimwe chete handizi paanongosvika kumusha anotosikoudzwa nevamwe zvakadai zvakadai iye kana akasununguka anongouya kuno kana achibvuma chero kuno kudare ramambo chero ava vasiko isinongovaudza kuti ndinge akaramba handiti kana akabvuma tovaudza kuti akadi akabvuma vozouya vonyorerana pasi zvapera izvi tingaswedze vanhu vachingofamba amino pamusoro izvekare dare riri pano hongu nyaya kugamuchira tagamuchira sekuitika kwayakaita tiri vacheche asi ndanichikumbirawo dare machangamiri aidu nana musumuri kuti nyaya iyi zvayakaitika yakadai izvi zvinhu zvangouya chiriporipodyo serufu amene kuti mungatibatsirewo sei motinzwisisawo isu sevana kuti hongu zvanzi nemhepo zviripwe tichanogara futi pasi nemhuri toitsanangurira tikwatita mama titumawo ndozvatadzoka nazvo asi isi tati zvakaitika taakutongoita zvarehwa nechi nedare saka panoda kuti pambozogarwa futi pasi nemhuri tione kuti tingatseketedze sei kuti panhu apa pagadziriswa saka ndodavira kuti semazivira amunoita mamiriro akaita zvinhu nenzara iriko iyi zvinei zvida kuti vanhu vambogara pasi saka taikumbirawo kuti hamene kuti mungatirerutsire sei kuti tipote tichiti zvatinoitawana kana kuti zvaitika zvataurika tingabatikani sei tingauye tichisikoripota sei kuti tasvika apa taapakati ndodavira kuti ndo pane nyaya yangu ya zvamuri kutaura zviri kunzwika ndo zvandataura zviya zvekuti izvozvi zvika iri dare rinoda kutonzwa econcrete cement ine yamuchataurirana nemhuri yani pamusumo zvonyorwa mudare munomu nyaya iripo ndekuti imimi muchanogara pasi sefamiri yenyu handitika avo vachanogara dzimba 5 dzataurwa imba nemba ichanogara nemhuri yayo vamwe vanogona kutoti nhasi vakomana inini ndakubvisa mudanga rangu 1 umwe woti ndakubvisa mudanga vototi nhavotounza vamwewa vo zvinhu hazvifanani ndosaka tati ezvine chasara ndechekuti muindirecte nefe nemhuri iyo motaurirana because mukachema izvozvi sechichemo chenyu chinofanira kuuya as an individual chichemo chakamiririra imba yenyu handitika chikauya chakadai manje munenge makavha dzimba dzese dzimwe dzinotori nezvekuri panhasi mune makudzivharira kuti saka mukana uripo zvedo kuti tichazotsvaga nenguva yedu yatinoda imimi kana muine chichemo chenyu munouya kudare kuna amusha muri mega semba yenyu yanangwa moya kuna mushava mokurukurirana muri mega because mukachitaura panapa manje muri kuita fainga muri kutovhara dzimwe dzimba dzedza dziri kuda kutoripa hadzo kuti zvidi zvivapfuure pandima iyoyo asi hatisi kurambidza chichemo chenyu but chichemo chenyu chinofanira kuuya chiri chega kudarira mushava tachiramba chete panapa pajekerere because chogona kurambidza vamwe vada kutoripa saka zvotoita apa takutosimudza vanhu ava vobva voenda kumuti uyo kubva kumuti uyo kwouya mhuri nemhuri imwe chete chitaurirana nevavo vachinyorerana pasi zvavabvumirana vachienda toshedza imwe mhuri pane mhuri dzabvuma dziya handiti ndizve isiri kuti pane mhuri nhatu dzabvuma handiti mhuri nhatu dzabvuma idzodzo tototi imi vekwamutizira chisarai makagara ipapo vamwe chimbobvai munogara uko
kumutuyo inini tuda kuti mutaurirane nevava toshedza futi ichi vamwe tichidaro ndofunga izvozvo zvakakosha ogara inyo pamvuruyo Right. Vada msumu. Ndofunga dziri medzinonzwa nai. Ava ndana maza, vana mutizira. Manzwa zvese zvanga zvichitaurika. Handiti. Ivo hatingade kuti vapindure vatange kana kutaura ivo handiti. Ma muri pano padare nai. Maita zvakanaka makanyarara. Muri nonzi dare iroro. Handiti. Saka iko zvino inini chipachi takupaiwo mukana handiti wekuti zvataurwa na ava vekwamutizira muchitaurirana ipapa isichinzwa taazvapupu chete isakadai hameno kuti mukasarudza spokesperson wenyu hwane nai zvinoita kuti dare redu riite fast I'm going to go to the house. Hai waka ameno maonero enyu musumo yakanaka asi ndaifunga kuti zvinhu zviri kuuya kuvapenyu hazvisi kuuya kumhepo inini zvamadaira imi zvinenge zvatodairwa nechi zvamunenge madaira imi zvadairwa nemhepo saka taakudzosa kwamuri nekuti hatingarambe toshedza zvemhepo kuti uyu ndiye adai adai muone kuti tinenge taakuti kana kuti moda kumbotaurirana pamusoro kana asina kukangasa kunzwa isusu tingati hatina chatingataure ende uye hatina chatingachinje pamusoro pezuro nemhepo asi mataurirwo aitwa nana mazi ekuti ivo vanoda kupuwa romukana wokuti vabva kuno kuona pafeedback wekumusha kwavo kureva kuti ivo isitongomira pamombe 5 dzataurwa nechi nemhepo ivo pamwe vamwe vari kumba mwe vati vanombe mbiri sekutoga kuti vanovambo muramba kureva kuti ivo toda kuvapa mukana wokuti vadzokere kumusha kwavo vadzokera kumusha kwavo isange takangomira patini zvataurwa nechi nemhepo zvemombe 5 vanoona kuti kumusha kwavo vari nedzekedza zvakadini ndivo vachauya through dare rinoramambo mushava zvakare tozoendera mberi nokuti izvozvo zvikaa kuti vari chipororo vamwe vasingazivi handifi kuti pane chingazonyatsobuda ndatenda zvako apa wataura wataura nofunga handizvozvo saka apa izvo zvataakuitirana ndezvekuti zvaakudiwa sekretari imi maakungonyora kuti mhuri yekwamutizira yabvuma kuti yaakumbonotaurirana nechi nevamwe kumusha vozodzoka vopa vanosikopa dare dare tinogona kungopa shoko uku kuti shoko rakabva kwamutizira nderakati vakati tichadai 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 taakutaurirana tichidaro handiti ava kwamutizira votosaina tatova vatopedza votodi votoenda havo kumba kwavo ameno mazwa andinoda kuisa zvangu mudare handiti ndeyekuti chakanyanya kukosha sekutambira kwaita vana mhasa handiti mhepo zvainoita sekutaura kwayanga iri kuita uku ndiyo ine mhinduro asi ine mhinduro isusu hatifarire kufa kwevanhu vari innocent ukupanzwisisa hatifarire kufa kwevanhu vasina kupara chii mhosva handiti saka chakakosha
kunana mhaza apa ndinoda kuburitsa pachena pamatara atakambona tichitonga tina baba amushava vasati vafa handiti akugone kunzwa mombe ichinzi nhasi yaunzwa 1 mwedzi unouya kwaunzwa 2 mwedzi wakati kwaunzwa 3 handiti vanotoenda ana mhaza ava chavanga tokumbira I period pamwe ameno 2 months mwedzi ameno handiti kuti vanoda kuunganidza kuti mombe dzikwane dzove chi shanga vouya kudare kuna mambo mushava vachiti mombe dzedu shanu dzaita sei dzakwana dzakwana Ngozi iripo ichitwa chidambu chidambu kuti mombe 1 nhasi mwedzi unouya mombe 1 kwete ayo nekuti dzinoitirwa chii chivana ayo izvo tikuzvinzwa auya dziri shanu kubva kwamutizira tagezana nemi musumuvi mapfumo chikandai pai pasi ameni kuda mudare ya izvozvo zvakanaka asi tiri kuti pamaripiro imwe stage zvayo iri pamberi pekunge ava vaenda kunotaura nemhuri vati pamhinduro isi chiri kumasure asi iwo ndofunga muri kuzvinzwana mhasa kuti kunge kuita kuti muri irarame kumanyamanya handiti zvinhu zvekuripa zvakadai izvi hazvidi gakava hazvidi kunongedzana pane umwe wenyu asipo panapo kwamhasa handiti vakawanda dzimwe dzimba hadzipo handiti zvinoita mhaka dzakadai idzi dzinotonanga iyeye asipo iyeye dzotonanga iyeye asipo kana kuti anenge wekure dzimba dzenyu dzakawanda dzimba dzenyu dzekwamutizira dzakawanda imba iri kure ndoinotangwa ikoko kuti imi murwe pachenyu saka zvoda kunogara pasi dare renyu pamwe chete ini kana magutsikana mukadzokera kumusha makadai mese munounganidza mhuri yenyu motsanangurirana pasawana anonoti haa ini ndanga ndiripo hangu asi haa nda kunyatsogutsikana handiti mese magutsikana here vana mhazi saka izvozvo zvakanaka munenge muchitaura chinhu chimwe chete saka chavepo ndechekuti sekretari anyora ini mongosaina tokupai kuti next week kunana nhasi chitatu handiti munotuma kana nhume mbiri dzinodzoka nemhinduro kuzotiudza kuti chi mhuri yakati zvakati isu mazuva ano hakuchanetsa kune mafoni taakutobata mhuri yekwamusumuvi taakutoudza kuti vana maziva vadzoka vati zvakamira zvakadai zvakadai tinotenda mama pane runyororo runoti pano tomutoni mutizira akamirira mhuri yekwamutizira panyaya inopomerwa mushakabvu job mutizira chikumbiro chavo vanoti vakafa zvakakosha kuti tinotaura nevamwe kumusha isu hatisi kuramba mhosva asi tinotambira kuti tipihwe mukana tinoungana semhuri toronga maripiro todzoka vekwagunje vabvuma kuti vakasununguka kuita saizvozvo ndizvozvo saka tichati vanenge vakamirira divi rekwagunje kuti nevakamirira uku tikati 2-2 moya muchisaina Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom-printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shiloh Building, Harare, Zimbabwe.